Saka ndakaona kumunda kadhedha vasati vatanga kuchera makomba mama. Makamirira isusu. Ah, ndozvakatombotaura naLilian. Achanzi ah takusuwa inda kumboya kumusha. Aiwa ina ndiuye nguva yekurima. Eh achanzi. Haitomuti kana muchitibvakachira uyai mumazuva ekurima mozoka matibatsira. Mama ndinozokasika kutenderera. Ah, isingaesa takazochembera kare kare. Kushanda kunotoita kuti musachembere. Chokwadi. Ingotsvageka munhu anoita. Ah, itai dzidzirai zveupenyu izvi. Isusu taibopa mombe. Inini ndaibopa mombe kudai pandiri pano. Ndosaka takasiyana Jacob wekumusha. Because ii pandichati zimunda rakadai. Aiwa. Ani zvemazimunda izvozvo zvakakuurerai mukaita vana vakanaka naka kudai muchidya zvatairima. Mama, ini maitanya anotaurisa ndatenda hangu. Handiti anozomawo. Regai mudyire uku. Mama unoita kuti vanhu vari kunyatsodya here vangu vari uko? Ah, ndatodzoka nechikafu chaTanya aramba kudya bhinzi. Hezvo. Hanziko. Ingaimbotifarira wani. Atonditi mama zveredhi zvandisi kuzvidya. Hezvo. Ah, kuti vasikana ka inini handisi kugara kuya kwandaita nhasi. Saka maona ndisina kumboya kana nebhegi rembatya nekuti ndafambira nyaya yekuti ndakanzwa baba vachitaura pandakadzoka kuti iwe wakambodzoswa nababa Tanya ukazodzorwa kuno kuna baba Tanya vacho hanzi vakazoteera here vakazouya kwatete vakati vakuda kuti udzoke zvese ndazvinzwa natete handingadzokorore nyaya yakataurwa saka kuuya kwandaita ndasvikira kwaatete kuti vanditsanangurire kuti chii chakaitika tataura natete tapedza but ndazoda kuti ndichitaura nemi Mai Tanya tikunzwisisa kuti chakakudzosa uku pamusana pekutaura kwausina kutaura usina kutaurira baba Tanya nenhau yemwana handina kukutaurira here kuti uudze baba Tanya vasati vakunzwa baba Tanya ari mukomana wako kuti umuudze kuti une mwana handina kukuudza Makataura but patakatanga danana chachingori chinhu chandaingoverengera kusvika ndatozoona kuti anga ari munhu ari serious saka zvakazongotanga kurema because eh, chinhu chandandachipa secret saka kuti ndizochomuudza amurume wangu zvaindiremera but eh, kumuudza ndaida hangu uri kuona kuti waiverengera uchiona kunge nyaya diki diki asi handiri kuona payakazokusvitsa ndosaka vakuru vaitaura kuti kamoto kamberevere kanopisa matanda mberi uri kuzvinzwa zvandakanga ndakutaurira izvo ndozvawaifanirwa kuita kana ndakuudza chinhu kuti uite chakati ita ichocho nekuti mangwana munofuma makutinyadzisa uri kundinzwa eh, ungadai wakataurira batanya kuti une mwana Uyezve kana dai paine kamwe kanhu kawakaviga kana kanga akaika zvinhu zvakaitika zvinofanirwa kuzivikanwa nemurume wako taura. Kana asingakude anobva angoti handisi kukuda nekuda kweizvozvo. Asi anenge achingokuda anongokuda wakadaro saka kuchinzi ko munhu anokweva sanzu nemai nemashizha aro. Handiti anenge asingadi anobva angoti handi handidi. Uri kuzvinzwa? Wakakanganisa. Ndosaka ndazouya nekwatete. Ivo tete ndakambiye ndavaudzawo zvangu kuti mugare pasi mese muri vairi mutaurire mukomana iye kuti iwe une mwana. Zvisinei hazvo tete ndataura navo ndapedza. Tagumirawo patagumira asi ndavataurira kuti iwewe newe futi uri kuzvinzwa ndiri kutaura nditi mama kuenda dii hangu. Aiwa uri muno mumba hausati waroorwa handiti ka pandiri kurayira uyu Newe uri kutodiwa futi uri kuzvinzwa Lilian nhaika hamufanirwi kuvanza kana wa kunonzi kuroorwa uye kunonzi rine manyanga ariputirwa hakuna chinhu chinorova zvinotozongopedzisira zvabuda muri kuzvinzwa musawane chamunovanza une mwana waingofanirwa kungotaura ndine mwana kana aikuda aingokuda wakadaro Kana asingakude haakude, hapana chakaipa unozosangana nomwana ungokuda wakadii wakadaro nemwana wako, nekuti iwe wacho haungafanirwa kuramba mwana wako nekuda kwekuti ndaakuroorwa nemunhu. Tiri kuzvinzwa? Ehe, Lilian, usazozviite zvakaitwa nemukoma wako izvi. Ndiri kuziva hangu kuti hauna mwana. Uye handisi kuti une musikanzwa mwanangu. Ndinongoreva kuti dzidza chete kuzove munhu anotaura chokwadi. Izvezvi izvi eya akaregererwa akadzoka. Handiti ka? Asi murume wake haachamutrust futi. Haachamutrust eya vanodanana vanodii asi hachisina trust inonyatsosvika payambenge iri apa. Akatokanganisa relationship yako wanano yavo nekuda kwekunyepa. Kunyepa kwemhando yepamusoro kwaakaita. Mama ndambonyepa ndangotaura chete mama. Wakanyepa mai Tanya. Wakanyepa because baba Tanya paakabvunza nezvaSidi wakati ihanzvadzi yako. Iwewe siyana neni taura dzako dzemukomana wako anetsa panapa. Anetsa. Anetsa adii? Eh, udza mama kuti une mukomana kwete kuti akuita mingle into my business. Mm. Iwe rega ndimbotanga tapedza nenyaya yako. Chandinoda kutaura ndechekuti wakanyepa. Handiti? Zvawakanyepa kudaro wakufanira kugadzirisa nyaya yako. Baba Tanya havachakuvimba havachakutrust saka watoo nebasa rekushanda zvakanaka uchiita zvakanaka nekuti chakaipa chawakaita chinozofukidzirwa nechakanaka chaunenge wakuzoita wochiita zvakanaka mwanangu kuitira kuti baba Tanya vatange kukuvimba futi vatange kukutrust uri kuzvinzwa ehe chera mwanangu hatizvi kunyadziswa nhaika Ah, ndazvinzwa mama. Mm, mama ipapo ndakakanganisa ende I hope muchandiregererawo ende baba Tanya vacho vachandiregererawo ndisafanira kudaro. Aiwa zvakanaka chihera wangu iwe chaungoita ndicho chandakuudza woshandawo zvakanaka uchiitira baba Tanya zvakanaka kuitira kuti uvharidze zvawakatadza zvese nezvakanaka zvaunenge uchidi uchiita vatange kukutrusta futi mwanangu naika zvakanaka chihera as for you amai zvekunzi mune mukomana haisi mhosva nhaika kuti muroorwe kahunge mane mukomana naye asikana handiti asi chaunofanirwa kuongorora ndechekuti mukomana wako iye ari kukuda here uye iwewo uri kumudawo here kana ari kuda zvekuti akuroore wochitaura kuti atiendi tinoona atete nhaika onekwa naatete venyu zvemune zema kutaura naatete venyu ndezveikoko hazvo iwe chako kuenda nemukomana wako kuna atete nhaika Haikonai kuzoita zvinhu zvenyu mega motanga futi kutiitira zvimwe zvinotinyadzisa futi. Mazvinzwa? Ah, mama ndoziva sei kuti anondida. Ko iye anoziva sei kuti ndomuda? Ah, saka uda kuti tiye tizokutaurira kuti unoziva sei kuti unomuda unoziva sei unomuda. Iwe. Ah, mama ndosaka ndisingade kuzvinyadzisa. I want to spare myself the embarrassment yekukukurutsana nemunhu ndomuendesa kwatete. Mangwana ndinowaratidza umwezve. Ah, ndozo. Mumwe wei futi iwe? Ah, anenge andiramba ka mama. Aiwa. Uri kuona seunge achakuramba mukomana wacho? Ah, hazvizikanwi. Ah, hatisi kutaura zvezvisingazikanwi. Mama vakarambana vanga vakaoneswa naMwari kuti mucharamba. Aiwa. Ah, Lily. Iya Mika chatinetsa. Mire mire dangoisa foto rangu ndinaye pa profile picture. Maita nyamire kandobva ndakupai. Hai bva. Iwe na na Miki wako makuda kunetsa manje. The other thing tichisvika kuna tete. Kubva waudza nezveukamngomana kakika. Maitanya kani. Ah ah uchanonoka kuya kumba. Maitanya. Uchanonoka kuya kumba uchamitiswa. Ini handine ndine ndisipo ipapo. Hanzvadzi yadhedhi iyo ndiye munhu wekutaura naye. Maitanya. Ndazvinzwa ndokumbura kafoni yangu kuti vataenda. Usandokuda ngoma. Anwa. Rodhi yese ndozvaunga uchingoita izvozvo. Ah, Rodhi Maitanya yese. tasvika wa. Imbosiya zvekuita zvefoni zvauri Eh, vazukuru. Gara henyu pasi. Ah, iwe. Tete we, ibva watanga kutaura nyaya yako kuna tete iwe. Ko chiiko nhai? Yebo, ndikumbura foni yangu kana. Patiteka pano patete. Pari nani zvapo muri sei kwavane hanzvadzi? Waseko wangu tete. Vamwe vari right vose. Chiiko chaita kuti munditsike nhasi so? Ah, zvishoma shoma. Zviiko futi mwana hanzvadzi? Asina tete. Kuti mukadzi anzi mukadzi ane hunhu, mukadzi akanaka, mukadzi akaita sei? Waita zvakanaka vane hanzvadzi mauya kuti ndikurairei. Mukadzi anonzi mukadzi akanaka mwana wehanzvadzi yangu. E, mukadzi ane hunhu, mukadzi akarongeka, mukadzi anozvininipisa. Especially muri mudzimba dzenyu nevarume venyu. Iva munhu ari pasi pemurume kwete kuti iwe wozviita jongwe. Kunaka kwamakaita uku vane vehanzvadzi sandiko kunzi mukadzi akanaka. Hakuna kana basa. Unhu ndounogadzirisa zvakawanda. Mutaurire mai Tanya tete. Anoita basa rekuchita jongwe kumba uku. Baba Tanya wangu wakusukiswa maplates. Mutaurire uyu iye munyatsotaura zvinoita mai Tanya chaizvo. Yes. Ndozvaunoita naye mwana wehanzvadzi. Asi nhai tete ndakubvunza. Kana uchinge wapinda murelationship unoziva sei kuti ndikudana nemukomana chaiye chaiye? Mukomana chaiye chaiye. Mukomana chaiye chaiye zvatinoziva tichiri kukura. Wadanana nemukomana wako muzukuru wangu. Kana ari pachokwadi anoti handei kuhama dzako. Obvisa mbatya yekutaura kuti ndiri pachokwadi. Ko ndiyo inonzi nduma. Inonzi eh, chii maita? Eh. Iyoyo. Inopiwa ani tete? Inopiwa ini tete vako. Oh, saka anenge azvisungirira kuti ndini ndiri kudanana nei nemuzukuru wenyu. Cause tete ndine mukomana wangu anonzi Michael. Saka ndicha ndichaita ndiwe naye mumwoyo. Zvinotendwa mwana wehanzvadzi. Akatombouya kumba akana mai Tanya anotombonditora achindiendesa kwakawanda. Asi hapana kachamati maita chakaipa. Haa tete. Taura. Zvakaipa ndo zvakaita sei? Udza tete. Ndo panotangira kahunhu uya watiri kutaura. Ah, kana. Mm. Baba Tanya vakandi ndofanira kumbotanga nda ndambomuita shamwari yangu. Saka izvinezvi tichiri kungoenda out nekungo nekungofarawo semukomana musikana. Tete, matasina makandiita mubva matoti tonge ndatopara mhosva. Eh, because panonzi mukadzi apa panoda kuzvichengetedza mwana wehanzvadzi. Chokwadi ichocho tete, muudzei. Ni baba Tanya chaivo vaiuya panapa. Muudzei mm, mai Tanya. Baba Tanya vaiuya Ndatanga nyaya yangu ndega. Chinyararai. Iwe une yako yekuzvita jongwe. Eh, mauya kuzorairwa kana atete. Eh. Saka chinyara. Saka regedza tete vataure. Eh. Mumwe nomumwe ozvimirira nenyaya yake ka. Asi tete. Eh. Murume akaita chihure kunze ukoko ukamunyima bonde unenge une mhosva. Ipapo manje ndoda kuti ndikuraire. Ipapo uri kutokanganisa. Uri kumupa mukana. Wanzwa? Wekuti atonyanye kuita chihure. Iwewe kana aita chihure hazvinei newe. Wanzwa? Tete. Nyarara, nyarara ndikuudze. Nda kuti ugare wazviziva. Nyange akaita chihure hazvinei newe. Iwewe akangouya mupe rudo. Mupe bonde rake usatombomunyime bonde rake. Usatombozviratidza kuti pane chauri kuziva. Ega achazvigadzirisa. Tete inangu I'm not married but ah for crying out loud. Munhu ndotomubata redhende tete ndosvika ndosvikomukumurira hembe. Aiwa tete ina handiite. Musaite Miki ndakamuudza. zvemafirimu emuTV. Teererai zvandiri kukurairai. Handiti mauya kuzorairwa. Saka Ah, imi mukuru tete. kuti bamukuru vakauya pano vabva kugirlfriend muchitonyatsozviziva munovapa bonde Ndinotovapa nekuti hazvinei neni nekuti inini chandakada ndiri mumba mangu zvegirlfriend vapfuuri. Saka tete Havana kana congratulations basa. muri hanzvadzi yaJesu ina handiite. Handiite izvozvo. Ndozvamuchatofanira kuita zvininipisei vana vehanzvadzi Tete. yangu. Kana muchinditeerera kuda kuti imba dzenyu dzisimbe zvininipisei nerimwe gore muchayeuka muromo wandiri kutaura. Mai Tanya wanzwa zvataura natete. Simbisa imba ini ndomboita zveusimbe. Kuti aiwa nemahuriro anoita bamukuru aya aya ndoonekwa ndakadaro kuna Miki kuti abva kunohura uku. Iwe Tete ita zvako wega. Mai Tanya mwana wehanzvadzi chengeta imba yako. Imba yakakosha. Tete zvimwe zvese mataura henyu. Tanya anoda kuchengetwa newe. Ndiwe bazi. Ndiwe musoro wemba. Uri kuzvinzwisisa? Tete nyaya dzinonetsa izvi. Ndosaka ndandangozvipira hangu kuti ndingogara kumusha. Ndandatoita close chapter. Aiwa, aiwa, aiwa. Aiwa, chimwe chihure. Handidi zvekunonetserwa hanzvadzi yangu kumusha uku. Garai mudzimba dzenyu. Musaone isusu kuchembera kudai. Takatotanga zvichirwadza. Tichitakura mabhegi tichidzokera kumusha. Imi mamuzvinzwisise Takazoita masoja. Imi mamuzvinzwisise because imimi kana muri panapa mune enyu matambudziko enyu ekuti imimi machembedzana. But isusu tiri mumba baba Tanya achine ropa rinomhanya. Hazvina kana basa. Ini pandakatanga kugara mumba ndakatangawo ka baba mukuru vako vaine ropa raimhanya. Eh, asi ndakashinga. Nanhasi ndandiripo wani. Zvamuri kutaura zviite izvi. Tete, mutambisa nguva maita nyantozvita. Aipapa atona atori mukuru kwamuri. Ha, zvichapera. Ndichanyatsomurayira achanzwisisa ndinomuziva achinditeerera. Ko tete, pane order ramakambopa kamaita anyai. Ko ndikauya na naMiki munondipawo here tete? Ana hanzvadzi. Izvi zvakuda Miki wako aroora. Ah, tete. Ah, mumusha medu. Ndokuti arooreka. Tete makuda nyiva inini? Aiwa, ndisati ndakuda kumhanya. Tete makuda kundidaro? Ndoda kumbotanga ndamuona plus handimuzive. Maitanya anomuziva, maitanya udza tete kuti Ini I Miki don't think akaita kuti sei. it's appropriate, it's appropriate kuti upe mukomana mushonga. Kana iri true love munozosvika pakuroorana muchiziva. Tarisai inini zvandiputira musha. Nhasi iproblem, mangwana iproblem, kusvikira mangwana ndopazvakatangira ipapo. Kungorwa zvenyu ma physical fights kuri nani. Maitanya. You never know kuti munhu ane chii anogona anga ane midzimu yekwake isingade kupiwa mupfuwira. Ah, tete munokunzwa maitanya? Ndizvo ndakamuudza apa akaita akandisa naro asi makamupa tete ini ndimbondipayo. Aiwa. Tete ina hangu I don't Tozozviita advise. kumberi mwana wemuzukuru. Ina I don't Tete saka advise you ko kuti ndikazopiwa heartbreak tete. Ha. Atori nani ako Zvitori heartbreak nani. iye achiri mukomana. Zvitori Zvino nani ukamudaro usati obva aita wamumba. murume eh maperera ka obva akuti heartbreak. Ndopaipa unozonzi kuchipatara kuti para suicidal. Vakungoona kuti kunyangwe ndikakuti pfutseki ndatokuti you deserve to die. Zvitori nani kuti urwadziwe usati wapinda mumba. It will save you more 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 marwadzo. Tete Iro idama iro. ndachitamba hangu ndachida kunzwa kuti maitanya akadzidza here from zvakaitika. Ndachitotanga munhu apiwe mupfuwira. Ina handichadaro ini. Ndakatodzidza. Zvakatopera ipapo. Because mama akatotaura nesu futi vakatiudzawo experience saka ini handidi kutanzwira panyama samaitanya. Eh, saka tiri kutaura nenyaya yehu. But ndichauya naye tete mumuone. Eh, saka tiri kutaura Kana nenyaya asingaiti yehunhu. mamagara mandiudza. Because hunhu hunoita kuti zvinhu zvako zvirongeke zvakanaka. Tete ingai ndakanaka wani hunhu une basa. Aiwa rei? kunaka hakuna kana basa kana usina hunhu. Hapana kunaka kwawakaita. Inga varume ukada kutarisa varume wazhinji umwe akatorora mukadzi akashata zvekuti unoti akadei but akada hunhu. Ah, tete. Makanyatsonditarisa ndiri yellow bone kai. Aiwa uyellow bone handina Tete kuramba muzukuru wenyu mwana haasi lere. Ende makanaka shuwa vane hanzvadzi yangu Saka but murume angandisiya. Chandinoda hunhu anokusiya. Ah, Muda kuita maoff layer muri pamba pahanzvadzi yangu. Eh? Ah, Ada dzima apinda. off layer. Eh? Ada apinda ada abuda. Mwa, Ndozvamuri kuda. Tete mungatibva mati off layer dai mati bhurera rinani. Aiwa ma off layer che magwamburasi. Tete. Izita Mabika iroro. Nekunaka kwenyu uku. Ndozvamuri kuda. Mabika. Eh, chikafu chirimo. Kana imunobika vani. Maoko enyu aya zvimuti. Aiwa tete. Ko ko bamukuru varimo. Bamukuru havapo vaenda kubasa ko. Zviminda mindo. Ndatoona kati kutaura tichidedzera kudai so. Aiwa, ungati dai varipo tiri kumbotaura zvese zvinonyadzisa izvi vangasatozoti ndozvamakandiita.